Tiri kusangana pano pa dare ra Sekuru Amadu, tiri pano pa Sly Media TV. Nevenyuro iri kuramba ichikura like veiled fire. Aiwa tinokutendai nekuramba muchisubscribe. Kwasara vashoma ma thousands matatu kuti tisvike pa 400,000. Nekudaro aiwa karambaika muchi like nekufollowa pa Facebook page. Ku YouTube aiwa katikuda kupinda zvekare mu 400,000. Nekudaro ngatirambe tichifamba pamwachete 375 kwasara 25,000. Mukangoti kaka tiri kuziva kuti muriko munopfuura 100,000 musati masubscribe. Mukangodaro chete zvinhu zvinobva zvatifambira zvakanaka. Nyaya iri panapa ndeyekuti pane mukomana akauya kunoko kwa Sekuru. Mushure mekunge pamba pake aiona tsvina yembwa mazuva ese nemagodo esauti yemagodo iyaya zvikamunetsa kwenguva yakareba. Akati kaendende kwa Sekuru. Sekuru ndobva vasvika vakamuti nyaya yandiri kuona apa inyaya yezvinhu zviri kuitika mukati medzinza renyu, pane urombwa neubatwa huri kuitwa ipapo. Akabva anzi chidzokera unotora hama dzako nobvapuwa mushonga wokuti aende anoshandisa kuti kana akuzotaura nemhuri dzekumba kwake vagobvuma kuuya kuno kwa Sekuru. Nhasi vauya vari panapa. Tichakupinda mudare imomo kuti tinzwe kuti vauya navo mandanani vekumhuri kwake. Tichinge tadaro Sekuru bva watipatira dare kuti vatiudze kuti ko chiri kuitira tsvina pamba pemwanakomana uyu chii uye chiri kubva kupi. Regai tipinde mudare maSekuru Amadu. Wazukuru makasimba wazukuru tiripo tinosimba matare tinawo wazukuru chokwadi. Aiwa utano ndouno chokwadi handitika. Aiwa magona shuwa tanga tambopotera kumbotendera nawo matara tikati chokwadi chokwadi ndizvo wazukuru ndizvo. Alright. Sekuru wafambe mudzimisha tinofamba nawo inoitika chekutanga muzukuru wazukuru vanofana kutanga vasvika padare. Vauya matare kudai ndo muchange muchiva vachivhenekerwa vachitarisirwa kuti aiwa zvii zviri kuitika muraramo wavo. Kune kodzero yedu tigone kusvika musha, tikwanisa kusvika musha tinge takutaura tiri pano pamatare. Tinge takuzoenda mudzimisha amani mwazukuru moya mushonga watanga wasvika papi pano padare. Handitika zvakanaka. Tikona mune vazukuru vamuinawo mudare vari kutanga here kana kuti vakambouya? Aiwa pane muzukuru akambouya. Zvazoita kuti auya muno mudare raSekuru tine zvandakamubatsira nazvo zvaitira kuti azokwanisa kuuya nehama dzake muno. Chokwadi. Aiwa makasununguka kutaura ukamu wenyu wakamira sei pamuri apa? Muri apa neapa? Hongu. Wakamira sei? Varipo kutanga ndiani? Inini ndiri vaSekuru. VaSekuru. Uyu nouyu. Sekuru pakudi. Vakaberekwa nehanzvadzi yangu avo vari papapavo. Hongu. Samuri kuSekuru vemukomana neBlack. Hongu ndisekuru. Hongu. One muri vakomana vanini? Avo ndivamai. Ndiri mwana waSekuru awanditete. Right, saka dhamai venyava. Imi mwati amaina. Tingade kuziva kuti chakakusumudzai kuti muzouya kwaSekuru imimi chii? Ini ndakanga ndauya pano ndichibatsirwa matambudziko emumba pangu. Chimatambudziko apiwa?
ndinezo ndaisangana nazvo mumba pangu. Matambudziko ekufirwa, dai matambudziko ekuhwarirwa, dai matambudziko ekuti mazizi aiche pamusoro pemba, ndokutaura dare chaiko hatichaite chibhende. Ndinotenda. Ini ndine musha wangu nemudzimai wangu nemhuri yangu takavako pati taishamisika mumba pangu ndichiona pakazara tsvina yembwa makuseni ega ega pakamwaiwa sauti yematombo. Saka ndo zvakandisvitsa panzvimbo ine kuti ndizomboonao sekuru. Mauya pano sekuru vakati chii muchidimbu? Hatisazotaura kana vanhu vakati chii chazoita kuti muzouya nevanhu vesa. Sekuru kangoti pane uchereketwa hunge uchitwa batwa uri kuitwa mumba pako. Vakati dara ndingaribate uri wega. Saka vane zvakandibvunza ndikati aiwa ndine vamwe vangu madzikoma angu handinawo. Aiwa tinotenda tozvadaida kungonzwisisa chete. Asekuru Azukuru zvinzwa sekutaura kwamaita kuti pane muzukuru akatanga kuuya achiona mushereketwa kutaura nyaya itsvina yembwa yaionekwa pamba. Aiwa takudzorera kwamuri dare kuti muchitipatsanurira kuti tsvina yembwa dzaiita pati here pamba pake sei zvaizonaro uye zvaikonzerwa nei, imbwawo zvadzo dzinechitsvaga sadza rakasara nezuro here kana kuti yaikandwa nevanhu zvinoitika zvakasiyana siyana. Asi isusu sevanhu hatigoni kuziva zvimwe zvinhu kuti pane zvimwe zviri zvinoitika mazuva ese, asi pane vamwe vanoziva kuti iri ashura manje. Saka ndinofunga ndokusaka muzukuru azonetsekana mukaona munhu azosungana kaona kuti chero dziri imbwa izvi zvazonyanya izvi. aiwa ndizvo zvazukuru ndizvo zvechokwadi. Aiwa chokwadi pakanaka. Aiwa rega handiyateka idzika mataro sekuru. Ini chokwadi chokuti ini handitauri kudiwa, ndinotaura zviripo zvandinge ndichiona ndo zvandinoita sezvandotaura mudare rangu. Nokuda kuti muzukuru akasvika pano, asvika pano akakwanisa kupinda mumatare, apinda mumatare mangu hongu akataura kuti sekuru ndauya ndine dambudziko ndosanganidzana naye pamba. Asi inini ndichiona mudare zvishuwa imbwa dzaiti pane imbwa dziri kusvika dzanga dzisiri imbwa. Handikupanzwisisa. Dzanga dzisiri imbwa. Aiwa mapera aisvika mupi musha umu. Saka dare yake ndakateedza ndikati muzukuru inini kuti ndigone kutaura newe zvakawanda asi nawo iripo, pane dambudziko riripo mukurarama kwako iwe nana dzikoma wako, asi nawo iripo. Chandiri kuda inini ndechekuti ndikuda kuti ndigone kutekedza dare rako kuti imimi mugone kufamba mugone kusvika pano kuti ugone kuona kuti dare renyu tingaipasanure sei. Saka chandiri kukupa ini muzukuru pari zvinosvika pano ndiri kupa makwenzi angu aya. Wasvika undora makwenzi angu aya unotsvaga marasha ako nembiya yako, kana ingave chiri chizenge chirata utora marasha ako yawesa umu, utora mushonga wangu upfungaidza ipapo, utaura zvaukuda kutaura mupenyu hwako rarama. Asi ndikuda kuti nini ndiri kukupa vhiki rimwe chete uchaona zvichange zvichaita se zvichaitika kuti mugore kusvika papi. Shamuzukuru ndakamupa ndobva aenda asvika akazofona zvakare kwa sekuru ndasvika but ndatikanganiwe kushandisa makwenzi amandimanda ndataka kumutsanangudzira. Saka ndaka sekuru rega ndichitoita zvamatorewa izvozvi. Ndobva aita akabva aita sekudaro pane 4 days mazuva mana abva afona kuti sekuru ndakushuya kupi ikoko pane zviri kuita se zviri kuitika. Saka ndakuya semhuri ndikati aiwa sekuru hazvina kuita se hazvina kuipa, ndo zvandaitoda kuti mugone kusvika papi pano. Saka ndokuya kwaita vazukuru avo, asi mudaro mangu zvirimo zvese zviri kuitika mukuita se muraramo hwavo. Tinotenda mungangopfuurira mberi, asi kana munoda timbovabvunzawo zvedu asi dare riri mumaoko menyu. Ndizvozvo. Saka nhasi aiwa sevauya kudaro inini ndiri kutekedza matare handisi kumira nokuda kuti ukama kahuri apa handitika ukama huri apa. Asi nawo iripo ndokuti iye mukomana uyu unyakuya pano mupenyu hwake kurarama kwake imunhu anozvirimira, anorima foja handitika. Ende achirima foja kwaanorima foja vaningina vaka vakoma vanoita zvezvigure vakoma
Handitika ivanhu vaiva vanofara mutambo chi wezvigure. Handitika asi mukurarama kwavo semararamiro anoita Munin'ina vakoma ava unhu hwavo vangojaira zve zvinongoita mumapurazi vachingoti nhasi kune zvigure vaona kamari kavo vachingoperera kupi kudoro. Asi mukoma anoita uwaku hwokuti akawana mari yake anoronga zvaanoita se zvaanoronga. Zvakakasira kuti vakoma vane fungidziro yekuti Munin'ina kurarama kwaakuita nokurima kwaakuita ane zvaari kuita sei, ane zvaari kutisenzesa nokuda kuti ava vane urombo vari kuita mari dzavo vanozvipedzera kupi. Mesho vakambofamba vakaenda kwavakaenda ndikunyepera vazukuru dziri nhau dzokuti vanganoitowa chokuti vada kunongedza kune nachita vakaita sei akabata. Asi Munin'ina haana chaakaita sei chaakabata. Ndo zvandakamuti ndikuda kupa gwenzi rangu tonoita zvandoda kuti mugone kusvika papi pano. Ya kufamba takafamba. Saka kufamba kwatakaita kwataienda uko. Taingonzonza iyeyu mukomana zvekutoti kuuya kwataita panapa tatoti mukomana uyu nekubudirira kwaakaita isu Stacy hatishandi hatina madzimai asi iye ane mudzimai iko zvine zvaari kutotarisira kunzi apiwe trakita yekuti arimisi. Saka isusu kuona kwedu kwatiri kutoita tiri kutoti iye ndiye akabata kuti kuona taura chokwadi akaromba mukomana ndizvo nechokwadi chaizvo. Ngutuda mukamunyenyeredza mune mutopedza nguva. Imimi makaenda kumadzibaba yakava makaenda kumapostori. Takaenda kumapostori tichibva tazoenda futi kumadzibaba. Madzibaba achona akati urombo hwacho huripo hwakaita sei? Autishandisa. Ndizvozvo zviri kunzi hanzi tiri kushandiswa. Makadi kukumbira kundiso ipapo yekuti mugone kubvisirwa urombo hwakabatwa neNina wedu. Iye airamba kuenda munhu. Asi wakabata samari. Una chakabata unotirambira izvi nhasi wanesi kuti doda kuti tisaziva. Kundiso takapiwa zvedu but hapana zvatiri kumboona zviri kuchinja. Saka kana musiri kuona zviri kuchinja ndini ndiri kutaura vazisekuru. Kana musiri kuona zviri kuchinja munoziva sei kuti uyu muprofita uyu akakunyepera? Makaenda kunganini? Takaenda kuwiri. Kwese vakataura zvimachete. Zvimwe chete zvavakaita. Vari kutadza kuzvibvisa. Kuita kwacho kwavari kuita kungopiwa kundiso tichinzi timwaye nengerikeni muteuro asi hapana kana chinji atiri kuona iri kuitika ipapo. Asukuru ava vanekwa vakaenda vari kuti nyaya yamataura kuti vakafamba chokwadi vakafamba asi vari kuti kwavakaenda vakaudzwa kuti uyo haana chaakabata zviri kureva kuti mimi dare reni ndo riri kunyepa kuti uyo muchena. Pakanaka Asukuru. Kana kuri kunyepa kwasekuru Amado richabuda richajika rinobuda kapachena. Nokuti handiti vasvika muno mudare rangu. Vasvika kamuno mudare rangu. Ndizvozvo. Handimai vana hamzadzi dzenyu viri dzakashaya. Ya ndizvozvo chokwadi. Mukuziva kuti zvakabva neko. Kwari. Ava kwari uyo. Uyu. Nyawa hadziti kuti kuite mari wakomana nyawa dzamunoti. Chinzai vazukuru. Chinzai kana mauya matare angu handinoda kuti murwisane. Asi chiripo ndekuti ndoda kuti ndigone kutekedza dare renyu kuti muzive kwazviri kubva. Nokuti apa mese muri mahongu makaenda kwamakaenda. Zvasakisa kuti mugone kusvika pano nhasi handiti. Ndizvozvo. Zviro kuti imimi kwese kwamukafamba kureva kuti dare rangu ndoriri kuonekwa risina umbou nezvakwese kwamakafamba handiti. Ya ndizvozvo. Asi mai ndoda kuti ndikuudzei vazukuru. Nokuti inini handitauri kudiwa, ndinotaura zvanenge ndichiona. Iyezve ndichakuzadzisirai. Ndiani wenyaruka? Ndisekuru. Amai wenyu aripo? Ndamai. Nai muzukuru. Wakambondiona? Handisati. Usati. Pakanaka muzukuru kana kusina kundiona. Asi nhasi taonana. Sekuru Amado ndivo vanhu. Nditenda. Handiti? Nai muzukuru. Ndiani wako? Hanzvadzi yako. Ini pane wakambondiona? Akwete handambobvira ndapona. Handiti? Alright.
tada kuti tichangotekedza matare. Mutende. Andiwauya mudarira sekuru Amadu. Ungu wasekuru. Anditi ka? Ungu. Une vana vakashaika ka? Ungu ndinawo vaviri. Anditi? Ungu. Mudzimai wako ari? Vakashaika futi. Nawe murume wako ari? Murume wangu akashaika. Akashaika. Right. Mutupu wako ichi? Ndiri muendiso. Muendiso. Murume wako mutupu wake ichi? Nzou. Muendiso na nzou mutupu wake mwechete zvakafanana. Sei mimi pakashava nawo uyu vana pakashava nawo yaka apana vakaita zvikiri mwechete vakatedzana nditi. Sei makaisa nsembe mutsembe amukanoisa muchisa tsembe pamutupu moyo ndizvo naniki. Zvinoendedzana. Sekuru ndi wakanditi azingatingotire pamwe chete tione kuti zvichirerukire. Vanoti tigozobikira vana vako, tizobikira vana vako. Takazvinyanya kuti tingobike pamwe chete. Sekuru hanzvadzi yangu iyo ndiyo yakanditira kuti ngatiti pamwe chete kuti zvitirerukire kuti tibike sembe yevana vangu inini tizobike sembe yevana vavo hazviiti saka takabika pamwe chete. Mutupu wawe mwe chete naye here vazukuru? Zvinoitika here naye muchiwana naye vazukuru? Naye muzukuru? Vasekuru. Ndinewe ndiri kudzoka. Ndoda kuti rijeke. Ukundiona? Ndikukuona vasekuru. Ini handitaure kudiwa. Nditaura chokwadi. Handitika? Wararama uri mumapurazi? Ya, chokwadi. Handitika? Ongo. Right. Unoubatu hawakaita muzukuru. Kushereketa hawakaita. Endo wasakisa kuti muriite sei? Iparare. Sanganisira nemudzimai. Asi uchirwisa kuti iwe uite sei? Ukwidziridzwe pabasa. Uri mumapurazi kudaro. Asi ndiri kushamisika kuti mapurazi akatorwa kare muzukuru. Ya, akatorwa kare. Akatorwa kare. Ndizvozvo. Kare ka? Kare kwazvo. Asi kuziva zvawakaita kai? Kwawakaenda ukanopiwa zvawakapiwa. Chinhu ichocho uri kugarira chinacho mapurazi akatorwa kare. Ini vasekuru ndoda kutaurira chokwadi. Ini handina chinhu chandinogara nacho. Asi kuti inini ndine mushonga wandakatsvaga inini wokuti ndityiwewo nevashandi kuti vandiremekedze. Saka ndiwo ndakatsvaga zvimwe zvekuti kana ndakapiwa kuuraya munhu kana mumwe wandinogara nawo handina ini vasekuru. Muzukuru, ndoda kuti urijekese. Taurai zvenyu vasekuru. Ndoda kuti uriite sei? Urijekeswe. Urijekese. Hongu. Ndati mapurazi handiti akatorwa? Ichokwadi. Handiti? Ichokwadi. Kana uriyo une mushonga wawakanotora iwe uchinzi une mushonga wawakatora usine chekuita nemhuri yako. Hongu. Uri kudi kusiya ugarire chinawo? Handichisina vasekuru. Muzukuru. Mumwe wacho ndaitoitawo kuzora but ezvino ndakaona kuti kubasa kuti handichasenza ndichaudii. Uri kurevesa? Ichokwadi vasekuru. Zvekuti nditoshamisika nenhau yemuzukuru wangu. Vazukuru? Ndoda kuti mugone kuona kujika nhau iripo. Munhu wamukutarisira kuti ane chakaipa kwamuri munin'ina wenyu. Ya, icho ndio chokwadi. Sambati. Chokwadi chaicho. Ende haana chakaipa kwamuri. Asi sekuru wenyu ane zvaakabata. Aiwa uyaye kuti tivhara maziso. Sekuru wenyu ane ndoda kuti ndikudziira. Sekuru wenyu ane zvawakaita sei? Zvawakaita. Asi naizvozvo vakamboedza vakadamburasa vachifunudza kuti charasika ende zviri kuramba kurasika. Nokuda kuti kumunhu kwavakaenda vachinobata zvinhu izvi aiwa mukuru wegure ndoko akapiwa zvinhu zvipi? Zvinhu izvozvo. Kuti achiwe pabasa ende zvishuwa pabasa aita sei? Aichiwa.
ende mishonga iwo anawo. Ende chinondishamisa pamishonga iwo ndichiona ndikuona kudai so. Hauna kodzero kuti ungawanike kune munhurume. Ndikataisa mishonga iye kazhinji vanhukadzi ndo vanogona kuona nechi. Asi uyu anawo. Sekuru ngotaura. Uyu anawo. Ndinawo mushonga sekuru mutaura. Nokuti handisuda kuti nditaure ende handisuda kurwisana newe muzukuru. Asi ndicharwisana newe chokwadi kusvika wataura chokwadi nokuda kuti iwe ndione chikonzi, ndione wedzeri yese iri kuitika. Yezve ndikuda kuona mwanasikana wako. Uye mwanasikana aite imba. Ya ipapo aite imba. Ndio pamwe barudi netso ipapo kuti pari kunetsa. Kuti se asingaite imba ungu. Nai muzukuru. Nda kuti muntaurirawo. Undiudze kurama kwauri kuita muzukuru. Kangani iwe uchiti ukarara usiku unorota wakarara nemurume but uchizomuka uchiona pasina murume wacho? Almost every day. Ndatombotraya dzimba, ndakavaka dzimba 3. Ndichienda ndichidzoka ndichienda, imwe yechipiri ndakafirwa, yechitatu ndakabuda mugore rakapera. Nanhasi ndiri kumba. Ndiri kutogara kumba kwababa ndikutochengeta baba. Almost mazuva ese. Zviri kudiwe kudziwa uri kuda unotsvaga basa unogara paunogara uchizvishandira kana zvaramba dzemutoti unogara uchichengeta baba wakadai so itadza kuniki kutsvagawo mukadzi utagare naye. Kuchena chaipa hapana. Tinenge tichingofambawo mapostori momo tichingobatsirwa tichingoudzwawo zvatiri tichiudzwawo sikundiso chaiyo pasina. Vanenge vachingoti muri kushandiswa mudzinza menyu muri kushandiswa si oyu munamato wachona totoushandisa wasi hapana kana chinenge chichinja. Kurara nemurume kutorota ndichirara nemurume ndotozviita mazuva mazhinji. Mazuva mashoma notoverengeka kuti musi uno ndatojambawo hope idzidzi. Mazuva iripo macha ndoda kutaura muzukuru. Baba wako ndo ane chekuita newe ndo vanokuseenzesa kuita mukadzi. Wakambozvinzwa. Ndoda kukutaurira. Baba. Nai muzukuru usika. Sekuru. Nahanzvadzi yako iyi imbonyatsa kunditaura nahanzvadzi yako. Kuwirirana kwenyu kuti muzosvika kuita nzembe imwe chete yemimba. Mitupo yakasiyana. Ungu mwana akambonditaurira muzukuru wangu. Sekuru ndikavabvunza vakati iwewe siyana nazvo. Ini semunhu hama yangu ndasara nayo tiri vairi. Ndinongoteedza zvavanenge vachitaura. Hapana zvandinenge ndichiziva. Dambudziko rese vana vanotitaura asi kuvaudza vanovha kuti aiwa siya zvakadaro. Pakusiya zvakadaro pacho zvinotondirwadza saka nhasi ndasumuka nemwana wangu uyu akambosvika kuno. Ndikati regai tiende sekuru tinodi tinounzwe. Saka tiri kunzwa ipapapa hapana chondiropokana sekuru. Nekuti zvinhu zviri kuitika kuvana wangu. Kana mukafunga vana wangu vasvina vangashayawo imba vangashaya mabasa. Vari hanzvadzi yangu iri kundiitira izvozvo iyoyi. Sekuru musarambe zvinhu zvomunoziva. Usachema hako zvako muzukuru mudare rangu. Asi chiripo ndechekuti ndaida kuti munyatsa handiri mukuti muri kutaura muchiti ndikimukoma wenyu ndiye inini hangu ndine uyu achena kupiko kuwandiridzi nai muzukuru sekuru watinenge tichitofungira kuti ini ndinozvishandira vakomana ndinozvishandira vakomana. Chiregai kunetsana mazukuru, regai ndiite basa rangu. Handiri mauya chakusaikisai kuti muye kune muchiziva ndiye kuita sei mira zvinjeke pachena ndosaka tauya pano mimi soka chimonyara kadhiba wafuti aiwa nyarara ini ndiri kunzwisisa ndosaka nai vazukuru handima vazobatsirwa ndokusiyai ka nokuti muroi wenyu ndikutomuona zvokupa zvese ndikutozonai ndokusiyai nyarara yakomana ndoregedza kadare ndovhara kamatare angu batsire sekuru nokuti handinoda kukuonesai pane dambudziko handisi kugarisika nevakomana nautotya kutogara mumba pangu izvo zvinovakomana ava
chinhu zvaimai ndinoda kukubatsira ini ndosandataura ini handitaurire kudiwa chokwadi ndo chandinotaura ndati muroyi wenyu masvika pano muroyi wenyu ndeusho rezvo sekuru pane zvamuri kuziva weri sekuru rega ndipindure mubvunzo nekuti ini mafanira kundibvunza ndifanira kupindura zvekutaura inini vazukuru manzwa ndichitaura kuna sekuru kuti inini mushonga wandakatsvaga inini ndiwo kuti ndisimbe pabasa rangu randaisenza zvozvimi mese maiziza kuti inini ndanga ndiri foromani mukuru papurazi iyi madi kurasa muri kudi kurasa zvekutaura saka handisingazive kuti muri kudi kurasa sekuru budai pachena sekuru muri kutinyepera ungakwanisa kundipa mushonga wacho muzukuru da kuti uburitse uripi ini mushonga sekuru ndataura wani ndakati inini mushonga waiwa wokuzora waiwa wokuzora saka iyo zvinezvi handichisina ino vasekuru muzukuru usada kutamba neni usada kundiedza muzukuru ndiritorevesa vasekuru zvandikutaura muzukuru ndati usada kuita sei handisi kutomukuedza vasekuru ndirikutaura chokwadi tengere masi tenge kagate kaja kamwono kaja uri kuramba sekuru chokwadi handina zvangu ndinakubata mushonga mushonga wandakabata inini ndo wokuzora inini mafuta chaiva ndaizora nekuti kana makamboenda kwamakamboenda vazukuru muchinoedza ongo zvikatadza kubuda pano kwete pana sekuru amado hapana izvozvo toda chokwadi ini sekuru taura ana sekuru amado hapana chi saka taura zoyana rese rinobuda kana pane zviripo sekuru kaona izvo handisi kutogarisika sekuru handisi kugarisika pamwe handisi kutogarisika izvi sekuru budai pachena sekuru kana pane zvaminazvo sekuru chete kutenge manzwa ndataura zvandiri chaizvo saka zvekuzora izvo ozoaondeaninaye sekuru kumba kumura muri kufara nayo ainangidzi ndai muzukuru handidi kupedzerwa nguva uri kunzwisisa ndati handisi urapedzerwa chi nguva ndikupanzi kwasekuru wamba uongwa sekuru ndati uri muroyi kana uchiramba ndada kukuratidza kuti sekuru amado wanobudisa zvinhu chekerere zvakawanzika ndo zvandinoda handikunzwisisa ndiri kwanzi vasekuru ndoda kuti simuke wogarapo nesimba dzako idzo dzaunadzo pandinofamba ukandinoendawo kumapostori tete zvandinenge ndaudzwa tete ndinovaudza asi zvekundishamisa izvezvi zvitete vakutaura kuti ndinoudza hanzvadzi vonditisiya zvakadaro kureva kuti ivo vanotozisekerera vari pamwe chete kazvavanenge vachiita vari kutofarira kutambura kwangu katete hamutodiwo kuti ndiwanikwewo ndigarewo mumba here tete nemi sekuru munopinda kudzinza kuti mune mitsvake ndinofarira unyange uonekwa vana vakwavo uri kukona zvipi zvinhu zvavanoita zvese zvese hapana zvavanoita basa kumhanya kuzvigure ndichifa neuni kutsvaga unini ndikutengesera varume vakuru vari pamusaka pehanzvadzi yangu iyi tomboti vana vangu havauyi nezvichemo zvavo kwamu ini ndinoya zvandinenge ndaudzwa ndinoya ndichikuudzai tete zvanzi zvakati moti zvoni hanzvadzi vangu vakaivanitaura kuti siya zvakadaro kureva kuti mutozvifarira handizvifarire kwese kwandii ndichiita handizvifarire zvinotondindidyawo mumwoyo mangu ivo vari kupinda kumhuri kwedu kotsvage vari kupinda kudzinza kwedu kotsvage yavo wakangoonoka kuti pamwiri baba wanyu zvaanga ari mubvakure unotoita sei ndovapikisa here ndovadiko sekuru siregai sekuru watibatsire takakanganisa zvangu wanangu dai watya sekuru ava vanorema kutaura navo zvikufa kwakaita nanguiza hatichazivi wapedza kamuri muzukuru vasekuru mhuri yapera ka ininiwo ndikutotambudzika kuona zvekuti sei mhuri ichipera asi ndichandikabata handinai muzukuru vasekuru iwe uda kuti unyatsombonditaura nai muzukuru ungwa sekuru pane vese vari apa uyu ndiye anga agara achitaura kuti ndiye muroyiko handidi ari kunze muroyiko zviri kuti ndinetsoko kuti sei achinzarwo saka inini hwangu inini kupusa kana kupenga kwekunongedza kuti ibvapo weuzogara apa
ndofunga mune zvamuda kuti mutitsanangurira vasekuru ndosaka manditi ndiuye padhuze neni ndataura wani ndikati shuwa inini mushonga wandakabata mafuta andaizora inini inima chandikutaura manje unguva sekuru ndo watambudza muri ndo wadzudza muri mwanasikana uyu unomuita mukadzi kwete vasekuru ndisingazive kuti ndomunditaurira kuti mushonga wandakapiwa uyu wokuzora uyu ndiwo here saka ukunduza auna chaunacho naye muzukuru handina vasekuru ndikutaura chokwadi vasekuru asi uda kundimza kandi ukundiedza kona vasekuru ndingabvuma here zvandisina vasekuru pakanaka muzukuru kana pasina muzukuru ndoda kuti utaure zvawakaita muzukuru handisi kumbokurega kusvika waburitsa chokwadi handisi kukusunungura ndati handisi kukusunungura handi wati hauna wati hauna muzukuru handi wati hauna hausati wakutaura muzukuru hausati wakutaura ndinawo vasekuru ndisunungure hauna mushonga muzukuru hauna handiwati mafuta handiwati mafuta here handiwati mafuta here muzukuru handiwati mafuta here ndinawo vasekuru baba uyu vasekuru chichocho baba naye vazukuru saka mama chida kusara muri wani kudai so naye vazukuru varatidza mhuri yako ratidza mhuri yako ndati ratidza mhuri yako chii ndaitoka inini ndapiwa zvitsvenyu handaiziva kuti zvinhu izvi zvichandipandukira kusvika pasteji yakafanana nayo iyi kusvika pakuuraya vana venyu vairi ndinokumbirawo kuna asekuru makazvichengeta ina undikumbira rege handiwanga uchiramba here muzukuru baba ndati handiwanga uchiramba here muzukuru handiwanga uchiramba here muzukuru wanga uchiramba asi wanga uida kundiedza ndati wanga uida kundiedza here muzukuru wanga uida kundiedza kusvika chikumbira rege kune mhuri yako namai taura nemhuri yako nayo vazukuru nai baba neni mamuchida kutondiri baba chii chakadai ichochi aiwa hatikupei nguva iye chii baba chii baba nai baba makuchiti sori vana vari pasi mudzimai wenyu ari pasi makuchiti sori sori chamutsa here vari guva dare renyu ranaka nai baba makopi zvese zvinoya kumakopi kwangu mazvaisaichafa muchitambura ndaiti ndine zvinhu izvi ndakaningidzina zvezve ndakazvibvisa hati mazvinonaka ndinoona ndaanazvo futi ndakazvibvisa izvozvi zvamuri kuona izvi ndaiona ndaanazvo right mazukuru ina handaiziva kuti zvinhu izvi zvinondipandukira maisaziva kuti zvinokupandukirai muchiuya kuzovata neni mwana wenyu muchafa muchitambura vasekuru varwisi chindisununguraiwo ndirorwe ndisunungurei ndidzokera neni murume wangu ndisunungurei ndosaka chindisunungurai ndidzokere kumba kwangu hamufariwo kuti ndinemba yangu ndichikuchengetai rega nai baba ndikubvunze baba handira kumbobvunza here handira kukutaura here kuti unechaunacho kangani uchinotora dumwa uchinorasa niki uchidzokera pauri kangani
wangowadi uchibudira pachena pongo chiramba mwana anga kuengwa nenhiki nevakoma achinzi ndiari kunhiki handina kukutaura here muzikuti ndoune unenhiki unochereketa asi waida kundiedza waida kundiedza here saka ndowedzera kamoto ndowedzera kamoto ndati ndowedzera here moto nai muzukuru ndowedzera ndowedzera nai muzukuru ndowedzera here munofara here ndakagara nemipamba zvandakaita munofara munowani naiyo kadada renyu wazukuri iyo handanga ndichikutaura handida kutaura here ndichiti musanetsani munhu ane zvinhu zvake zvichabuda izvozvo tinototi tikatombonzwa kuda vakadzi ukati gandie ndinobhadharawo kusango gandito hasina baba vausvikaandinotoitawo inini kudai so hapasina ini ava ndavatsika ava avaka aiwa ndichatogari navo handisi kudzokera kumba kwekuenda handisi kugara navo handisi kutogara nemunhu anokushandisa mataura mega unochokutaura here muzukuru dare rako hero kaiongoza ungochiramba izvo ndibatanidza nemhuri kuti isaite mheremhere pemberi pangu saka kuramba wangoida kundinzwa ndandichiremerwawo kuti ndizvitaure vasekuru ndandichiremerwa ndizvitaure saka wazvitaura zvaita sei kuti wosvika pakuzotaura wanzvei kuti wosvika kutaura simba riri pamwiri vasekuru aiwa ihombe ndabvuma wani ndabvuma sekuru ndabvuma tochikupa kachinhu chako ushandise futi kwete vasekuru ndakuti vasekuru ini handachazvita zvanga zvitonditambudzawo ndikutoshaya kuti ndeitosei nazvo vasekuru ndikutochema kuti mundisunungurowo pane zvizvi shuwa ndibatsirewo vasekuru mundisunungurowo zvenyu muri kuchionera zvikuri tikuona sekuru vakomana ndochaishandisiwa kumabasa kwavo kumapurazi uko kusentinari uko chakatopedza hanzvadzi dzangu ichochi ende chatinoziva kurarama kwedu chivanhu tinonyatsoziva kuti kazhinji kana zvakaita zvechuma izvi zvinowanza kuwanika nevanhu vechidzimai munhurume waichidii naye muzukurichi ndaiti kusimbawo vasekuru ndisingazive kuti zvinopedza rudzi ndiri kuda kukubvunza sekuru baba vachizvitaurira vega nai baba mwanangu kufa kwakaita amai nana mukoma wizi ndimi makazvikonzeresa ndodawo kuziva ndo zvauri kuona ka mwanangu zvamuri kusanangurwa naasekuru ndasekuru vari kusanangura imimi musingatenderani nazvo kutaura kuti ndiri pachena ndini ndanzari nababa wadi ndima kabata-bata kai muda kuona kutonga kumhuri yedu imimi kai nehanzvadzi dzedu dzese nemiwo muchibvuma kutongiwa ndatya ndaikufungira ini mune chekutaura wazukuru tibatanidze yedu nemhuri yedu yakadai soyi kana namai vedu iwe wasiyei vega mene kuti wachagara nani nandichadzokere sekuru ngatimbowasiyei vari vega isi tibatanidzei takandodariso wasiyei ndochokwadi chaicho chaicho neudawo kuti hapana zvatinei mwana makore mangani naye muzukuru chimusenzisa chimuita mukadzi uyu
zviriko here pachiwanza Unotozviziva. chatinoziva iwewe nhasi uno uchatarisana naye sei mwanasikana kudai waita mudzimai uchitari mwanasikana uchimuita mudzimai wako tanga singazivo kuti zvichandipandukira kusvika ipapo wasekuru saka kuda kuti ndidi nhasi uno pazvabuda pachena handi zvabuda pachena mungu wasekuru tochidzosera kwakwauri tusenda toita go back to sender ndizo toita go back ndizvozvo ngavateere wangu wapasibada upenye ngavateere chimbotaura vanhu vakadonetsa wakauraya taura vanhu vakauraya kuti ndikwanise kuregerera akapinda pana mudhara Chipupura. kana yakudonha ipapo ndakauraya mukwashi ndikukuda kutaurira iti vanasikana vaviri vangu ndakapinda umba mangu ndakabaya vakomana vaviri naamai vacho yowe saka ngakuteera pamwe ndini ina pamwe ndiniwo mune mutori pamwe ndini tingatoita toenda kosei zvaizouraya vanhu maingodi kungokurudziridzwa pabasa pasina kuuraya basa pabasa zvaindibatsira nokuti pabasa handida kubvira ndauraya munhu asi kuti zvakazoitika mushure mukunge ndasiya basa murungu wedu adzokera kumusha kwake purazi zvitorwa nehurumende semba mamakuza zviri kuuraya vanhu makadi zvino kuzviramba munhu vakandipa izvi vakaparara saka inini chachinondinesa ndechikuti inini ndakazvirasa ndinoona mangwana ndinofuma ndinazvo ndakazvirasa ndinofuma ndinazvo saka ndachitotambudzikawo nenyaya iyoyo kuti zvinode zviita sei saka sekuru mune shuwa makauraya baba wangu saka ndinotenda nemushoka ndaitawo panapa ndati sekuru mune shuwa makauraya baba wangu here saka muzukuru aiwa chokwadi munengena apedza dai munditende vakomana ndochokwadi ndokutenda kuti makatiteerera zvandakataura chekutanga kwamura komana kuti uya kwataitoita tanchitoti pamwe tendai zvakanyanyisa komana utosimbisirwa ndezvamaindiitira ndokutendai zvakanyanyisa komana imi sekuru ndakanyachikuudzai dambudziko kuvakomana handina rugare kumba muri konzesa sekuru baba wangu apa baba wangu ndii makauraya kuti hazvina sekuru toziva sei ndakutokumbira mutititire gobe kona kukakamba sekuru toziva sei gobe tusenda vateere go back to sender bayaiwo bayaiwo zvamakaitira vamwe ngavabaiwe munhu ani kuti hatingagona hazvina zvinoshanda kai toraramire chi izvo zvemumhuri medu mukundotonga ndima ababazve right vazukuru sekuru mazvionaka hongu sekuita zviona sva ndakakutaura ndikati muzukuru zvese mungadi ndikuona mukukandidzirana muchikandidzirana panechi pana ari kukonzeresa munhu akukonzeresa mamona hongu sekuna totenda sekuru asi taakutokumbirawo go back to sender kuti kwazvakabva ndogozodzoka ndochokwadi chimwe chinhu chandiri kukumbira ndechekuti hasha ndo dzamunadzo vazukuru nokuda kuti handina andichikudzai manga muchiramba ndichikudzai muchiramba kuteerera hongu zvamutaura go back to sender handitadze kuita go back to sender aiwa go back to sender ndinoita asi ndiri kupaziva kuti mutange matombodzokera munogara pasi munyatsa kufunga nokuti manga musati maakuziva pazviri kubva ndichikudzai nesva manga muchipikisana muchiramba haiye zvino zvimaziva mwoyo wenyu akubudira pachena kutaurai kuti cha ndini ndaita izvi saka maakuchidzokera madzokera munogara pasi semhuri muwirirana zvamunenge mawirirana muchidzoka pandiri tichiona tobatsirana sei totenda takutokumbirawo ruregerero kumunin'ina wedu uyu ataifungira zvekutoti dai pasina mazuva anga adarika taitoda kutomutema nedemo chairo kuti hamheno kana kuri kufira mujeri tongofira hedu mujeri nekuti hapana kusiri kufa uko saka takutokumbirawo ruregerero kwauri munin'ina very sorry aiwa madzikomangu ndinozvinzwisisa ndakanzwisisawo bhakari asi kuti ndasekurawo simba rasekurawo rakachibatanidza kuti tive pano nhasi ndokutenda simba rasekurawo sekurawo nezimba ichokwadi chaicho nezvamaindita ndaifungiza kuti munosunga kusvika panapa nzvimbo ini kana umba kwako wanga umboutiona tsoka yedu zvisinei hazvo komana zvinowanikwa very sorry zvinowanikwa mukurarama ichokwadi
uda kuti chivondo wambachitaurisa iwo chinonedzera mukoma wako uda kuti inini hangu mukoma ndakutotsvaga chokupa ndikuripe mukoma mundiregererewo asi kune munhu uyu munhu uyu ngaatotedze kusvika kumba kuri kudzinza ngaachitorege kusvika because hatichabonake izvo zvaamai vedu takungokerarama nao nditi chiri zvisinei ndiwanenge vachiendawo futi kubasa amai asi sekuru hatisina kuvaona kumba ndochokwadi saka kumupostori wako wamakaenda ari kukupa hasha dzekuti uri kuti uyo ari kutivhara muchaita sei nekuti ime maamuchitemba tudzoke kana usatomuona munhu asina kutonaka aiwa zviri nandikotenda kusiuya kwasekuru auende wega nekuti takaenda unofanira kunditeerera ndi mukuru handiti inini chandakuda kunoku takutongofamba nasekuru zvekuenda kuti chinonobiridzirwa tichinyeperwako sisi handiti magetsi anga akatora kau munhu uyu ari papa angakatora nhau yenyu yese amukuchema ndinoigadzirisa asi chandoda kuti munzwisise ndechekuti sango rinopa neta muripanzwisisa noshuwa makafamba makaenda kungani kuwiri wese anditi muchiudzwa zvinhu zvimwe chete muchiti ndiani uyu asi ndoti neizvino sori hako mukoma wangu sori ndiregerereyo mukoma pano ndepechingani pechitatu anditi saka kureva kuti sango rinopawaita sei waneta chandiri kuda inini ndanga ndichida kuti mugone kuziva kuti muroyi wenyu ndi uyu muroyi wenyu mamubata mamuziva ende muroyi wenyu abuda pachena akukumbira uregero anzwisisa asi inini go back to sender yenyu ndechichemo chenyu chamuri kukumbira ndiri kukumbira kuti mutange madzokera zvakare mumusha manogara pasi moita nhaurirano mumusha munodzoka zvakare toona kuti ngabatsirane sei tenda hangu sekuru nokuda kuti nhau makabva naye kure kai hamungangoipasira nhasi pana ndingangoti go back to sender nokuti kure kwamakaenda muchitotaurwa muroyi wenyu handiti ka but muroyi anga ane zvekuita manga musingabati nhasi mamubata kamuroyi handi mamona azvibvumira ega ndizvozvo chaizvo asi zvakaoma saka pakanaka zukuru kuita vakomana wokutedza mupeta totozikana nababa kuti ona baba apetai ndisu tinosiya mona musiya dzasuka ndongokumbirawo runyararo kana tadzokera koma tinoronga tizodzokazve kuna sekuru semawiri ataita kudai runyararo kana tadzinoronga zvinoti tiri pamwe chete kuti unongedzera kana tadzokera uko sematauro aita sekuru musanorwisana hazvidi noise asi nhau iripo ndekuti muite sei nzwisisanai kuti zvinhu zvedu zvinogona kufamba zvafamba nokuti muroyi maakumuziva totenda sekuru ingozi iyi handamai kazve ndiamai asi izvi tione tikuramaamai ndosaka mandanda tichidzokerai munogara pasi moita nhaurirano amai ndaamai wonguva nezvawakaita wabuda pachena wange wachiramba wamaifungira haasiriye asi chokwadi ndakubudisira pachena muroyi wenyu mamuona makuchidzokera kumusha munogara pasi moita nhaurirano munzwisisana muchiuya ndokubatsirai totenda hangu sekuru maipa basa sekuru mazvionera kazhinji tinogona kufamba tichinenedzera munhu asiriye uyewo zvekare tikaenda kumapostori kana kuti kune dzimwe n'anga dzisinganatsoona dzisinganatsopuhwa mushe dzisinganhonge tsono munogona kunetsana mumhuri menyu muchifungidzira kuti mumwe wenyu akabata kana kuti mumwe wenyu muroyi kana kuti mumwe wenyu akaromba asi zvisirizvo panapa tazviona munhu asingafungidzirwe nemhuri yapinda mudare masekuru amadhu kuti vanga vasingafungidzirwe ndisekuru hanzvadzi yaamai vakauraya baba vavo vakauraya vana vavo vaviri vakauraya futi vana vehanzvadzi yavo vaviri zvichireva kuti vakauraya nemukadzi wavo uku vanga vachiita mwanasikana wavo mukadzi muzukuru wavo mwana wehanzvadzi mukadzi iye zvinezvi pese paanorara anongorara achiitwa bonde nezvimwe zvinhu zvaasingazivi kuti chuma
chinosipfekwa nevanhukadzi chiri kupfekwa nasekuru. Sekuru ndivari kutoya nemubobo wavo vachimuzvambura mazuva ese kuimba dzisingaiti. Vakomana ava kuti vanoti pamusoro pevakadzi tindindi kubva zvaita spaghetti zvanga zvisingambobuda zvakanaka. Vakomana varongochema-chema kuti hapana chaimbobuda kana vachinge vaenda kuvasikana nazvino havana kana vakadzi vekuti vagare navo. Uyu mukomana anga achizvirimira fodya nemukadzi wake uyo zvakare achizvishandira zvinhu zvake zvichiita. Vakutofungidzira kuti seizvo uyu zviri kufamba sei ari kugara nemukadzi isisingakwanisi kunge achiroora. Asi mhara patsetsetse maiona yazobvuma ikabviswa chiuno mukadzi muwest sezvinosipfekwa nevanhu vechikadzi vanozviitira zvavanozviitirawo zvakafanana nezveimba yemukati ndinonzwa kudaro. Asi changa chiina sekuru. Mazviona kuti sekuru Amadhu vanonhonga tsono, vanobata tsono. Ndo zvaitika mudare ranhasi uno. Kana mune zvimwe zvakafanana naizvozvo zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu muchandiregerera. Kana mune zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu zvakafanana naizvozvo zvamusinganzwisise, nhamba ndidzodzi dzasekuru Amadhu dziri paskrini. Vafonerei muchiuya kunoku. Musati masvika kunoku mutanga manzwa kuti variko here nekuti vanombobuda sekutaura kwanga vachita mudare voskokuudzai kuti aiwa zviri kuitika mumhuri menyu ndezvizvi uye tingazvipedzesa. Indonzi Sylvester Tapfuma nei ndakamirirawo zvekare Kundai Chitate ari pakamera. Ndinoti pari zvinezve chisara asi musakanga munyaya yekusubscribe nekufollowa. Gore rino ripere tapfuura 400,000 mazvita.